Akuda mari tashazha mari nambu saka mazoti ndinokwanisa kutaura mari uwazve anongatibatsira tukwesira nguva yangu ndoda kumhanya kwandira kuita kwadi nemoyo wamwari chokwadi pane kwandoda kumhanya ayo nenda kupi unokwaro kaiti wachamba hapa usuzoona iwe apa apa yes zapotamba hanya yekutama mzuri ndoisi wando mataure tractor inakidzi ando mataure seda spida shapa chichida inokwezi yapere amai masiwa mutaundi aiwa mainga makazviona maivepo wani ndichirongera murora wenyu kuti unodai uenda namai kutauni wovawedzera mamagrosaries unovasiya kumba. Aiwa zviite paizvozvo. Aiwa that's too much azviite izvo. Aiwa haakana. Kusara kwako ndiani akafita Zamuna ndituma zese ndinoita kubuda ichidoka ndine dikita Ratovira zvinonzara yandirikita Ndibata chakudya nziri noruta Chireva ima kenda kapara Ndatireva ima kenda kaita Nayana, wakazoti wewe takatoti uregerere kuenda mberi nechikoro chi? Wenye kuti mama vanga vasisina mari yekuenda chikoro saka vakati mukuru kwandingafanira then uzomutsvagira kana vaziwana kumberi. Oh, shame. But you look brilliant, unoziva. Ndikaanza kutarisa it shows potential. Ukaenda chikoro has got the potential of doing it, unoziva so. What about kukutsvagira mari yokuti uende kuchikoro? Unoda? Ndoda mama nge machita basi mutsvagira mari yacho. Zvokuti pamari tinenge tichizongotaurana zvimwe zvinhu zvakaita semabook and the like, my little things. Tinongokutsvagirawo. Okay, we'll see what we'll do. You are home. Don't dare touch me with your filthy hands. Cruel woman. Baba Nyasha. Yes. Kwa uri munhu? Kwandisati siniya muno mama. Inde utida nyaya iwe. Nezera rako mwana mudiki ndozvawakagarira muno. Uda kuteera zvinofuna basa. Makuhwa sungautenderi unoita zvongotito. Baba Nyasha chi? Kwakanaka. Kunaka kwekuita sei? Mai vangu wasiya kumba. Handimati ndinowasiya kumba. Ndati mai vangu wasiya kupi? Ndawasiya kumba. Iwe? Usandijairiwa zvizvo? Taura kuti mai vangu wasiya kumba, handisi kutamba newe. Ndawaperekedza kana Baba Nyasha.
Iwe. Handi matendo waperekedza. Iwe, hakuna kuita zvokutamba neni. Ndati mai vangu wavaita sei? Wavasiya kuti? Pandapinda mutaundi wabva kuti ndisiye pari. Handina kufiwela kupa mari yekufiwela mota kuti uende unovasiya kumusha. Ndo mai vangu vaya. Ndo vakandibereka zvandiri zviri. So because of it. Kana iwe usingavade iwo nenaho ndiri. Inini futi handari kodzero chekufuda futi iwe. Baba Nyasha. Iwe. Ndandakatakuru nema friends angu asvanishidzi asi yandafambira kumushoko ndatumwa imimi nemurume wangu tiende kuguva rani rikuitwa weekend iwe nanatozvikanganwa mufundi kana zvaikuitwa this weekend izvi sadaro sisi ndakatokanganwa zvati tichatoudza tsano venyu tinotoenda kuti dondiwari tiende aiwa tinoenda dondiwari haatomurambi kuti dondiwari anotokuvhura hapana chatombotyaa irundityisa aiwa hakana asana mama makasiya vari sei zvavo amaraidza nana mujara handiti Sasa. Oh my God. Rupambe. Man of God. Don't you want it? Come on. Hey, Muriseta. Andre. Come on. Ayo. Basi mjoko. Sana. Mafamba zvakanaka sana. Mama yangu zvakanaka. Mafambira nanjira. Vanenye mtauni. Vane nyaya dzavo yavafambira kuambimozasi kuroda vakashaya vari kuva this weekend ina ndatozvikanganwa dedi sava vati tiri kudiwa kumusha imimi neni Munoziva sana ndeipi mota mhenyu neyakafa inodhonza ino? Aiwa. Sana. Ndakafa idhonzi yakamenyu. Menyu ndiyo nodhonzi. Icho kwani. Ndokuti mararamiro ataakuita manje takurarama upenyu hutsva muna Kristu. Nekuda kuti hatitakwanisi kuti tirarame upenyu hwokunoti imi hwokunoti vakafa ngavafe, vakafa ivavo ngavavigare. Nekuda kuti upenyu hwataanawo hwahutsva. naidhani so muri kutaura imeme kuti zvona hamusi kukwanisa kuti mutiende kunoruva kuvara sekuru zvine chii chekuita zvamuri kutaura izvi zvino kuenda kunoruva kuvara sekuru? Ndozvandambotaura handingarambi ndichidzokorora iko unoziva kuti uri maimufundisi naika saka zvandikuedza kutaura kuti no hatiende ikoko. Munotondishurirei muri kutaura kuti hamukwanise kuenda kufamily yangu bhoza amafamily affairs aya hamusi kuzvikwanisa. Chakaipa chii kuenda kuchechi kwenyu kunoshamisira china ndiende kuchechi here handisi maimufundisi? Tikaenda tikanorova gwara sekuru topedza todzoka tozviendera kuchechi zviri kuafekta chii? Imimi muri tunyanzvadzi yenyu munoenda zvei? Zvakaoma hazvina mhosva dhani ndipa akomba rindoenda nehanzvadzi yangu usare uchinamata iwewe. Mari yatinowana isusu
ndiye vana vaMwari, makwai evana vaMwari. Saka kuti inoshandisa izvozvo zvemakuva kwandiri ndinoti kwete. Saka ndanoda kutaura kuti ukwanise kuenda kunondibatsira nhama dzangu inini. Because uri kuzviti uri muKristu asinganamate ndiani. Dai anga ari munaitika atoita zvese izvi. Nendaitori nani than you man dani. Inokumbura iwepo. Kana makutora nyaya Nyaravidzi. Vanhu. Nyaravidzi. Oh, mzai munhu. Alizi. Tora nani. Mzai munhu kuti temtei. Ngawende. Vanhu. Tinoziva mafambiro avachaita. Ndiri kubvunza kuti chakunzai pano chii? Ndaunzwa nemakumbo. Wakagarira ipapa vamwe vese vari muhowudhama uko kwadi kuenda kune vamwe sumuka uende kune vamwe uko. Uye anambobhadhara mari yakakwana yabhadhara yesirvi chete. Ingareva irimo wani. Inini anambopiwa mari yakakwana. Iwe kuda kupinda here ndinokubhadhara. Zande ndinokubhadhara. I'm researching for a job. No, you. Makasimbera. Tiripo makadizve. Kuse kunobviwa. Akunobviwa kwakanaka. Tobatsirana sei? Ndayo ndizonzwisa nyaya mwana wangu akasungwa. Mwana wenyu akasungwa. Ndopizve? Night mbada. Night mbada. Mukaziva kuti akasungwa zvanei? Ndotobvunza mimi kamupurisa handisi ndimi munosunga vanhu. Sergetoni. Night mbada. Okay, start again remoni night mbada. Kasungwa muna January. Asi mai vake hamusiri mai vake mimi ndimi vake mimi. Ini ndiri mai vake. Vanogara nababa vake. Mai vake vakararama kana kubora. Saka ndiri mai vake futi. Okay, mai nini? Okay, mai nini. Alright. Anyway, night mbada izvezvi ari kujeni. Andiriga. Saka hatizivi kuti izvezvi achiri kweri kana kuti akabunda. Saka zvamungakwanisa kuita imimi munogona kuita sei? Kuenda kunomutarisa ikoko. Kana mamushaya munogona kudzokera imi tozoona kuti tingabadzirana sei. Andiriga. Mufamba zvakanaka. Kana pane zvamunenge muchida zvimwe munogona kuita semunogona kuzvifonera ndokubatsira zvakare. Ndikamushaya ikoko ndodzoka kuno. Munogona kuuya kubatsira. Andiriga. Maite inofamba zvakanaka. Grande foi. Ah, só cara, tio. O grande. A grande chama. Exato. Os vamos assim. Ah, já. Bora que vou. Ah, olha. Ah, long time já, mano. Since já pessoa na cara já. Wapinda nini? Last month já ZVAZVIRI nyaya mudhara. Okay, on that issue I can help you out.
Shojani. serious. Twala. Serious. Twala nawe ithami. Saka zviri kuita sei? Hakuna shangu. Uchirimo here mu field ka? Yeah, obvious. So manje wena kathi usebenza kanjani? My part-time job is a lawyer, sha. Lawyer. Wena, awuthi ngiphakame. Ngitshela, sakabazi. Sakabo. Andithi ka? Yawa. Andokuradza chibhora chandofamba nacho mota makumuhla. Uya. Upetheni? Uya. Upethi vamba. Chela, uya. Asambe nto. Ah, mota ndafara kama. Upethini? Upethi go 5, upethi go 6. Mana. Pamnini apo pakatopindira Mwari. Haisi nyore kuti munhu abude kujeri kuyi. Ichokwadi maiguru. Ichokwadi. Ndasaka ndati arya ndinoona mukoma. Bva zvakauya handisati nhasi ndasvika pano kuti ndivaone. Nokuti izvakuda kunamata izvi. Chokwadi. Izvakuda kunamata. Izvo zvamukutaura ndoshuma. Bozi munoziva chinoitika ka? Dzimwe dzinenge dzitori mhepo chaidzi. Mhepo dzinotosairwa nemunhu. Kozi mazuva ano vanhu vakushereketa, vakubata-bata. Saka ndati tikambonamata. Zvinogona kutiitira zvakanaka. Ivo varipo zvava nditi mukoma. Variko kuseri kumapuranga kwavo. Naika? Dai vatombouya tombonamata maiguru. Bapeshi! Alright, bamnini wauya. Follow. Mukoma. Ndiwe zvako. Dziriwe. Kuoneka. Aiwa ndiripo. Totenda Mwari. Ndiripo. Sure, ngativakudzei Mwari. Ndingaitwei zvangu. Kunodzokwa kuya kugarwe. Zvinobava simba. Aiwa, zvakuri kuona izvozvo. Naika. Haungangoti munhu angakujera. Aiwa ndafara kuona izvo. Aiwa ndiripo. Aiwa ndafara chose kuona. Ndiripo. Asi nhau yangu waombeka. Ndatombotaura namaiguru. Yanga iri yekuti mukoma timbonamata. Exactly. Ya, kunamata kunodiwa munin'ini. As a family munondinamatira hapana kana chakaipa. Asi inini mazuva ano ndane n'anga yangu. Kubuda kwandakatoita mujeri ing'anga yangu iyoyo. Ana DD nana mareza vaisara vachienda mukoma bozi ndakazvi mujeri imo ndakasara navo vakomana vakandiudza kuti kune n'anga yakatibatsira kuti ive zvandiri ndibude kudai. Ende baba Peshi maipo ndaipadera sei makazvitanga rini izvozvo? Ipapa ndinobva kujeri ndatozvitanga ndatone n'anga yangu zvinhu zvangu bosuit. Mukoma muchiri kuita zven'anga mukore uno? Kutambura kwese kwari kuita kuenda kwairi iyoyo munogezwa mamhepo ese akapera zvokuti munyama wese unotokushaya mabasa kutanga kushanda. Uchiri mukore wen'anga here uno baba Peshi yamukatogaina naye kuti hanzi ndine n'anga yangu mukore uno? Baba vangu ndaitoronga kuti ipapa ndichena ndaitoronga kuti chazokutora nenenewo ugezwe mamhepo kushaya kwese kwaona mabasa uchikora kwabata bhaibheri uchikosora kwabata bhaibheri. Mukoma hakuna chinokunda Mwari mukoma. Hakuna chinokunda Mwari uri right. N'anga kana ichishanda haishandi yega noziva inoshanda naMwari musika vanhu. Koma hakuna kudaro. Dai nditori kujerizo. Baba Peshi nzi musakurudzire munin'ina wenyu zvakaipa. Kunamata zvakakuramba. Tongonamata zvanhasi tonamata. Hamukunamata but inini hazvitori against my culture. Because the Bible iri unonzwa kuti vanhu vakudhara vakudhara
wozofana vese urubwere kumazuva muri kungofa musati masvika ma40s muri kungofa nokuti maakurasa chivanhu chenyu chinotichengeta nekuti pana ndi mujeri ndakadzidza zvakawanda kundizoone n'anga iyoyo taitotaurawo nevamwe mujeri imomo so vakawanda vanhu vaburitswa nen'anga iyoyo. Mukore unawo sokuita zveng'anga baba Patience iya tongo yekutendeuka vanhu muchinamata saipapo maifanira kunge munhu akutoziva kukudza nekunamata Mwari muchitorwawo nabamuni namasundays muchienda kuchechi. Mukoma muchasiya vana pakaoma inini. Sure. N'anga inoita zvaMwari ndosaka uchinzwa chiti musika vanhu ndokuti Mwari musika vanhu. Uruona zvotopirwa kuna musika vanhu zvichitenda kuna naJesu ivavo zvitongodaro waona. Pakaipa. Zvino zvakanaka yemaigoro ina handichagari bai. Aiwa namata zvenyu aiwa hapana. Regai zvangu ndidzokere mukoma ndakaona. Handiti aiwa ndakadzoka ndiri mupenyu. Fit and strong. Aiwa zviri kuoneka. Fit and strong hapana murikuzvona. Zvaisabhirika zven'anga bhanda rangoenda mujeri chendava kutaurwa neboys dzemujeri. Stop kusvikira zvakanaka yemaigoro. Aiwa don't worry. Bamuni musabatikane zvenyu navavo baba Patience izvozvi ndikadoro. Ya ufamba pomunira. Ya aiwa ndamuperekedza aenda Jairosi. Imi zvamamutaura mamuri serious here ko mamudongodzinga bamunini zveng'anga ndinayo n'anga. Ndine n'anga yangu. Aiwa bapeshi ndachitojoka zvangu ndakangobhowa Jairosi anokumbowa nekabhaibheri kake aona abva aoneka ndoita n'anga yangu ndatomunyepera kuti zvake zvekuda kuti ambiri ekuzvitaro namata dadi kuzviona ndiri kunyepa kana achizviti ndanda zvetipasa achakufambisai mbiri yekuti makaroma ndozvitori bho manje anenge achitotya zvokuti mufamily unofanira kuti munhu anotyiwa zvekuti ngatoendese afambise mbiri kuti kundine n'anga yangu zvokuti munhu ndaatye manje muchaifambiswa kazveshu ndo zvandiri kutoda ende kana uri mufamily kuti uchidaidza kana zin'anga rako rakapenga rekuti rinosvika kubata yoku ndiwo kukonzeresa zvese mufamily unotyiwa nefamily. Aiwa ndozvada kuti kuita saka zvinoipapa pakutakura lunchbox Tombotakure mama isirare naitete. iwe uchizoita sei? Ndotozopiwa chikafu na2boy. Wamkurisa munoziva here kuti muupenyu munokwanisa kubvisawo kana chioko munhu pangava pabasa pangava papi zvapo kuti abudire mune zvanenge aida kuita. Asi ndine mwana wangu panapo anonzi Naito akabvisa chioko muhomwe aita nyaya yake asi makamuvharira pano. Munozviziva kuti mhosva here yamutaura iyo? Mhosva iyi inochizviita makazviita zvakaitika pano Wamkurisa. Usamba kwangu kuti toda kuona murume uyu muda kuti hamuna murume. Hai papa. Hai papa.